for tuning into Zim News Beat TV.
Moyo
guru. Uyangana nyimba na mazira kunyimba nyimbo hii. Ndaitetere Kare kana mtima. Chokwadi sekuru hanzi na sekuru ruyero ndapedzisa kuimba kare ndichiri kurarama panyika. Nezvina machi kurapuka ati kufika. Hanzi ndaitamba zvekusvetuka kudarika pamunofunga. Apa mukumbuka kuti ana matako pali baba. Indarasa matako tai kurasa kurasa. Ndaizunza mazakwatira. Zvekuti pakati penyu hapana nemazakwatira nenzara neyangu andaizunza. Imwe. Kare ibwerelewa. Inebwerele. Hanzi kare ndaitamba zveshuwa. Kare dai kwaidzokerwa hanzi nasekuru ndaidzokera. Hanzi dai kare kaidzokererwa. Ndaidzokerera zvekare. Arabazi ngabore apa amboyimbira nyimbo pang'ono arikugana kunyambira bwerena. Vana gonyambira watate Gulonzi wepe zvino nombondiimbira mbondikwenyera mbira. Unanga mgorosa ari ngabore mgorosa. Chigonyambira chijai ndichiri kupi? Achibwera mbora ndakatse matete. Hanzi ndadzigara kuda ngoimbira. Chigonyambira chedumbu. Chauya. Chigonyambira chedumbu. Naikata nyimbo hii. Kana mateka mozonza, mozori. Oh,
maratu. Penango amona kuziwa, penango nagunga na maratu. Kana maybe vamwe manwa doro nekusaziva. Idoro rakabikwa rakagadzirwa deliverance yemakuwa. Saka panga pane munhu anoita makuwa ziva kuti nhasi makuwa apera. Penango nagunga Zamara kanurero. Hanzi kana ungagara une shave remakuwa, shave rako delivered. Penango uri pamoyo uri puta Zamara. Hanzi kunyange dango usina musha uri hure ziva kuti delivered zvaendwa. Penango uri mamuna uri banja uri pesa. Hanzi kana ungori murume usina imba usina kuroora ziva kuti imba wae nayo chitsvaga mukadzi urore. Penango na atatu ukita 4. Hanzi kana ungo une vatatu uchiziva kuti nhasi taita edition ye1 1 4. Rero tizakomeza. Bwana kusana mwone masiku yapita bwana nakachenotoa. Hanzi uya nakachenotoa pambo pakwaziso mazuva afamba. Ndiwo pezana tangalai. Hanzi koindava nayo sawira. Uya nakachenotoa hapo. Uya pambo. Ndia fuba. Ngotengeta ndeketo dzimativi mana. Muchimbopa kwaziso kune kumhepo vakutsika izuva ranhasi. Leo ndilero penango chena watoa foforo. Unatendwa nyamashi. Kunyange makachena utova nhasi ndiye nhasi. Kana manga muri kachena utova ke manga nhasi toda kuzviona. Zatidzai ukachena utova wenyu apa tidi ukachena utova ungochena bvudzi chete. Yokutanga ukwaseta teguru. Vazukuru vese tiri pano. Ndaungana na tate guru. Tate guru tasu ndo vatinenge tinavo pano. Musi wemugovera wega. Vanobika wawo chimero wechivanhu. Kuti midzimu yenyu neyatate guru kana vaenda kumatare ibatane navo. Mowanika, morapiwa. Munhu wese achienda akapora. Muchizotenda tate guru aiwa ini ndakapora aya. Ndakusira mashoko akawanda kune sawira wangu. Aiwa rinotendewa vanetaura pachishona chikore. Atimbomira wakadaro. Apo panya kandi pano furani vantu penango ari panze kiado. Vantu vese ari panze ngapita ngati. Penango furani zopano ngandokona kumungwa. Kana tate guru vachinge vauya kudai munhu wese anosungirwa kuti kunge ari muno mukati. Kana pane vanoda kurarama vachigara panze apo ngavaenda kumba kwavo ngavasununguke. Gedhi ngarikiwa. Kosha vanesa kuita pita ngati. Woshedza vanhu vese vari panze vapinde mukati wokiya. Ine ndinyaya mimba nditirazo kabisa. Hanzi nasekuru ina ndichiwande mwana. Penango matsere kuti dziane kare kuti matsere kabwera. Nyangwe kana mauya muri matsotsi muchida kuita zvisina basa panapa pindai muno tione sana. Yangana nkope. Tionane uso kuti mukuru ndiani. Kwete kuti munouya panapa musvika mugara panze apo. Makawana kupi hunhu iwowo kuti munouya musvika mugara panze. Tateguru vari madzidzoka. Hanzi aiwa matokanganisa zvamaita nhasi anofara nazvo. Oya weka. Rega kuya. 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 Vantu vamara panze paribe. Hanzi panze apa pasina mwana rasarapo. Chabwino. Zvakanaka security ngaisununguke kuva panze. Apa. Iwe nakupata pakamwe. Zvakanaka sawira ndanda bokumisa kutaura mfurira yako mberi nemashoko. Pasemowa. Aiwa zvikomo zvepete zvitakudzana zvemhute. Pachishona tinotaura tichitaiwa tinokutendai kanyamasvisha tikwazisane kana nyamasvisha. Yamba mama penango weka chati.
Hanzi tanga wanwa iwewe usati wandipa pamwandisira poison. Aba kudedera. Ngachipera chese baba. Wewe unapenda kana kufuta. Ndoro sunaka bana kuti dawe. Nazo asekuti kulida seku. Wewe ukamwa kana manza kumena tsitsi. Hanzi ukamwa doro vanhu kana uri munhu ane manza zoti manza yako yakupera kumera bvudzi. Ukamwa una manza kumera tsitsi. Kana una makuwa kupera. Kana une makuwa ari kupera kana une manza bvudzi riri kumera. Kana mkazi wanu kuita kawini. Kana ungori mukadzi wanu uri kuita vakadzi vaviri. Aiwa, tinotendewa. Kuritaura Shiri, kuriturira. kwere kuno. Sekuru shiri wekuno. Aya, nongona kapo sekopo. Siyai kapiyo ikoko sari Ndoro chinoshira. wanenge chinango chikarango chawasiya. Enda unotora chimwe chikarango chedoro chasaro. Tamam, ngala sama chako kora. Pepe aba kupanduka huko. Iba. Ile sira utandala. Wangecheza digirani. Nyambira chimbonyara dzambira sawira mbotashisa. Aiwa, ini ndinotungamidza kuti wese kwaNyamasvisva kunge tichiwanika tiri pano. Aiwa, kuratidza kuti tinenge Barumya ribanya ndekani. Dakumamusha. Bwereka. Apa udazala. Rero mukaka kunya nawo muri kongwera. Hanzi pauya rimwe dhamu redoro iri rakazara doro nhasi muchapinza newa. aiwa anga amazuva kaNyamasvisva pwere dzenyu dzisingawanika iri biso iri asi pazuva ranhasi aiwa matini ndoda kuratidza kuti dura rangu kubva pandikataura pai ndichitarisire nzara maguta aripo aiwa isi tinogara takazvitenda tichingamidza kuti kwaNyamasvisva asi kuita kwese kwatinoitawo aiwa kana ivo mhofu vanenge varipo ukashava vachiti ivo mupambiro ndinogona kupambira ini ndo vakasiya vatipambira chizuro chani nezuro ichi netendewo pangadai tichiti kana takagumbura asi hatizowa zvekuti semukuru anenza hawe anenza harara ndiro rikaNyamasvisva tinotenda utungamiriri hwese kune vakatungamira vakativhurira nzira ndiwo nanhasi tichikwanisa kunge tichibata navo tichiti vari kumhepo aiwaka hamusiye pwere dzichirwiswa pano pasi makati imi muchange muinesu nguva nenguva kutivhurira nzira dzedu dzinge dzakachena ndipo patinogara kwese kunenge kuine dova hatitsike pakaoma izvi tinotenda kanhari ndazvisasunge izvi kutambanuka kwazvene aiwa kuve kutambanuka kwezvizhinji tinotendewa Nyamasvisva aiwa dai ndaiyasataura asingatendewe nemini aiwa kuno kune mupwere uno ndingadai ndakaoma mutezo asi ndinotenda kuti ini mupwereni kutaura kwandinoita aiwa muri kunzwa ndingadai chanezuro ndakakumbira tsono imwe nguva inenge yamborasika zvayo asi ichasvika ndichasona apa wewe udari madimba pano kujera pano apa kutaura kune iwe wakarima munda wako pano pane munda wako aiwa ndinotendewa Nyamasvisva ndiripikisa iro kureva kuti kaapa ndiri kutaura nevari kumhepo kwavanenge vachindizarurira ndepai pambotaurika pasinzi wakanga uine mumwe chete tisaita vaviri
Saka hanzi nasekuru yokazowana mumwe munda unevhu gobvu ndizvo. Chokwadi. Akamwana ngabwere uno. Ndikamwana ngabwere kuno. Urapiwa maswiti. Uya naye amai mupfugame naye ari ega angatongouya. Uya kuno mwana. Iwe, tigira. Wakati masona ndikumenya, ndikuje tupano. Ndikuje. Hanzi usacheme, ukachema ndikuja. Jamani. Nyanga kumwana. Enda iko kwenda mo. Apa siku la lero isiku lokuti imwe tichombana tedododo ticheze. Zuva ranhasi zuva rekuti tinoswera takagara pano tichiimba tichitamba tichinwa doro tichitandara kusvika zuva rivire. Lero ndikupata chito ndiri padecha. Hanzi nhasi uno basa rangu rose ndiri kuriitira pano pajekerera handisi kuenda kuseri kumatara. Iti papanyazire. Hanzi handina secret, handina zvinonyadzisa. Penango mkomwe ngakuyangana ngachita manyazi ine ndikuyangana yetu dzondo. Hanzi pamwe homwe yangu ndoinga kutariseyo kukunzwira tsitsi kana kuti yokunyara. Ina handina chakavanzika, handina tsitsi, handinyari. Kana ngakuyangana kwandiyangana. Olema koyo koti. Hanzi kunyangwe ndakatarisayo ukanditarisawo chakuti chaamai ako. Right, Refredad. Apa kana afuna kuyamba. Penango pana muntu afuna kwasawo kuti ine ndataliziwa zvinhu zvangu zvinoenda bwino. Penango aripo ngapo. Chekutanga ndichitanga matare yangu pano ndichada kana pane vanhu vandakambobatsira kare vanodawo kutenda pakuvabatsira kwandikavaita ndinoda kuti vauye apa vauye vazotenda vazopupura vazopawo matestimony avo. Kudziona muri kuborana. Hanzi ndiri kuzviona varipo pano vandakambobatsira nhamo dzavo dzikapera ndavauya apa. Simudzaimbira tione vasanyare kufamba kuuya pachita. Oyo!
kwasina nzungu. Katura maiwe kwasina katura. Katura maiwe ndipe iwo nzungu. Katura maiwe kwasina katura. Alati chabwino. Iwe kuyamba once. Wewe kutawa gara kutanga wakati yako. Muri barinya na bari. Muri pamsarera. Agere kutanga. Arwa kuyamba ndani masenyo. Agara ko arpe kutanga dia kwa magrazero. Banye msikani. Wakati yako msikani. Abino, wacha waponi. Anzo wapaku. Rema gani yako timbe. Chitaura nawe yako tinzi. Ine chitongana ndachoka kuti ngani yanga funa kuleva njabo njabo ngita vakwakati nawe yanga nda kupupura apa kubatsira kwandakaitwa yakamira yakadai Iwe abarako nawo. Ibwana napa? Asi ama zako ndiwa wali papo irapo. Kwa ina maana kusala wa ama mafuna ndiye mtenda leo imabale muliko. Muda ndiye muhele ataula atano muliko. Inono kutaura mkase. Wewe ndio unoyamba. Ine ndachoka ndafamba huku na huku na huku. Daimana kumara. Stofu ya kinda pita kwa tiu tasu. Ndukaza marira. Iwe ndio unofana kutanga kutaura kuti ndine muri yangu ndakamboenda wakati kuchibatsira chiramba asipanda kazoya pano pa sekuru tasu ndakazodai zviro zvangu zvakaita zvakanaka. Cheza ndimu. Ndeni muhele watozopupura wega tizwa. Inono Jefa nyamujambanje. Wewe mbani wakarukunza? Awandadzi mai wangu. Iwe kunama wewe. Anzo kunyeba. Tozadane mama tu mama. Tozi sei kuti mudzimai wako. Ndadzi mai wangu. Apasa kisto mcha. Pena matenga na mseu. Vangu vangu nongana mugwagwa. Ayo. Chabwino. Cheza ndimu. Zvakanaka chikunda mberi kutaura. Kumushapo mtoko. Ndakaenda kwakawanda. Mbugwani. Sambu. Mu village masabukani. Masabuku kambanje. Unachoka muigaragare kama msaka. Kwedu kumanje uchabu sabuku unochinjana chinjana auswe nigini wangu. Auswe dzinzi. Okay. Unochinjana chinjana munoita mafotsi. Kana uchingo chitadza ubva office. Okay. Iwo chitachitira chani? Iwo unoshanda basa rei? Inini ndiri kusiya so. Okay. Mbari. Cheza tena. Ndakaenda kwakawanda ndichifamba nemwana. Anowandiya ari apo. Zvisingabudi zvakanaka. Dambudziko raingoramba riripo. Kuzopedzisira aroorwa mwanasikana. Ndapuwa makwati. Aenda kurumbarume. Nawo aina kupera. Rumbarume yanga yangoti every day chero 12 midnight. Mwana adona. Ndozvaitika kuno. Ndikaona kuti no. Hapana imwe solution. Sekuti asukuti aingogara chiwaonawo Facebook waona imomo. Waona ukaribi basa nao. Kwenda kuti basa. Nyaya inenge iripo inawo yemari. Tanga waunganidza mari yekuti ndizokwanisa kupinda umdani. Ndoona kukutangira ndine mari. Saka ndakaitawo zvandakaita ndikaitawo kamari kangu ndikazosvika pakuya kuno kune mwana. Ndikasvika ndikaona Securitas wokubvawo. Ngosvika musi watakauya panapo. Chibatsira Securitas. Zvinizvo hazvina kuzombodzoka zvachose. Ayo kunama. Akabva asimba ndosaka maona akasimba. Amandiona hembe kutopata kaembe. Ndibona hembe anotobvaruka. Hazvina kuzombira zvakadzoka futi. Sabana imbo yo. Sabana imbo mama imbo levani. Mama ndikuno wazona kubereka chibereko chinowadza. Akutanga ndoti sekuru makani. Ni chakanaka. Isusa bangeni. Kwakazi. Zamenya mjambanje aba ndo. Mjambanje chipure na makama. Kuinde dangwe rangu. Eve ni dambudziko rokubereka. Kurwara ichayo achinutsa. Saka pakaro dambudziko nakupenya. Ndakaramba richiitika pa anoyamisa. Saka baba akazongoti
Sezvo tichimboona mavideo asi kuti tasvika timboafonera. Timboendako. Timbosvika. Zvinokuyedza ka. Saka musi watakauya kuti anga tasingazivi kuno kuti tinofamba sei. Takatsvaga taxi kana kupakabana. Mtaundo. Tamuteksi momo akabva ati mama mukuziva here timubuda mumapura. Ini ndakamupindura kuti mukapora nyangwe mukasapora kwatiri kuenda hatisi kurega munhu andoda kunomuziva nhasi ndobva tauya tasvika paya patakanzoenda kugirasi ini handikunyepera baba vakati girazi hatiendi ndokuti handisi tikaenda kugirasi seko hachavaona pane ndoda kutobva ndaona sekuru zvokuti ndaziva muroro yangu ndiani hazvina basa ini chandiri kuda ndekuti mwana wangu apore tigapara pamwana tese apore zveshuwa tichisvika nasekuru akanga apora kana nokuti chinhu chinenge chakaziva kuti kwaakuendwa kwaakumakata kwaakunyudza tisvika pano tichibva pano kusvika nhasi dambudziko harina tomboriona ine zvasimba ndiye vakambotanga kumuona pano havachatomuziva ndozvamudakaita asimba saka ndinoda kutenda kuna d uri kupi kosereta zvasipa hatisi kuonawo nhingi yako panapa inda hatisi kukuona panapa uri pabasa apa inda saka ndinoda kutenda kuna sekuru naiwe d kuti zvamakatitira ndiko kushanda kwacho here kuna d haurizive basa rako rofanira kungochita panapa tsvaga chero imwe cheza mtenda fundira ko mberi kutaura iyo musikana Samantha Tenda. Uranditendera jani wa? Anoda kunditenderei kuti handichadonha ndicharwari zvandaita Chabuti. Ndoko ukagore grade yamo bweresa izoto amana. hanzi zvakanaka nemuromo kutaura kwauri kuita kune muromo hakusi kunditenda ndoda kuti uenda unotenga kreti yesupa yedoro uye naro pano Mama baziyere. vazukuru vasekuru vamwe dorero ndokureva kuti watenda Obona Robert. Ndo vashe Samantha. ava ndo baba vaSamantha vauya padare ratateguru tashu nechipo chavo chekutenda vatenda muzukuru hanzi nasekuru bata tsvimbo yangu ndinokugamuchira rutendo rwangu mudare Kwemtenda rwani. iye Samantha aripi uya kuno mwanangu Imwe choka ndabwere ndipasamanje. chisimuka ito nawe mwana Chifungulo kwako. iwanzi chiita zvako Asi kule baba murwani mchimbo wanchete. Andingamenya nofa. bata tsvimbo yatateguru Samantha Wamzirani. Apa kumuri kutani. Kunova mvura matemoko. Ukanyarara wazvinzwa. Oyere wonde. Vazukuru vasekuru tasu. Ndinokutendai ndisati ndatenda tateguru andidi kutaura mashoko yakawandisa.
nokuti sekuru pari zvino zvivakuda kuchiti vachiendera mberi nokubatsira nofunga maona ngoma yarira payarira mukatamba handiti yazochinja vanga vakuridza imwe ngoma yanga yakuridzwa apa iyi yanga yakuridzwa yekumusha kwawo yanga yaiswa adehwerejere nyenjeri ndinokutendai vazukuruka muchabatsirwa kusvika kubatsirwa iye zvino vachazoisa imwe ngoma ichauya paine dehwere dacha vazukuru handisikuda kutaura zvakawandisa ndikaramba ndichitaura zvakawandisa mungazoti muzukuru wasekuru iyo anorwara kana kuti anopenga nokuti mabva kunzira dzakasiyana siyana vana murehwa nhari chirenje mazvimbakupa shava tembo novamwe vanomuyera muyero wakauyera kwana baba vavo ndisingabatanidze neunonzi shiri zenda simbirori mutupo mukuru unochisa saka teteguru vari kuendera mberi
and more stories. Tune in to Zim News Beat TV